Emerson Mnangagwa, the president of ZANU-PF, has opened his succession debate and thrown his deputy Constantino Chiwenga under the bus by subjecting the process of internal voting. Ashperi mushe mure Zimbabwe pana patona kuti mutungamiri wenyika muzana nezuro anobuda pachina taura chita aiwa andina ma third term ambitions ana ma 2030 ambitions, but sezvamunoziva kuti vice president Chiwenga ndo vakanga aiwa vachitarisirwa kunzi ndo vachatonga after Mnangagwa, asi Mnangagwa abatina matebo zanambina mashoka buda nyika muzana nasi to subscribe or like kuti on the bell icon. Mondugwa mchinzi, it was widely believed that Mnangagwa would be succeeded by his deputy Constantino Chiwenga. The two reportedly made a gentleman's agreement in 2017 when Chiwenga helped Mnangagwa oust the late President Robert Mugabe in a military coup that Chiwenga would take over in 2028. Through his spokesperson George Charamba, Mnangagwa conveyed that he is currently serving his second term and final term. When the time comes, added the president, ZANU-PF will congregate to elect a new leader. This is what provides for national stability. He also stressed the need for adherence to the party line and the party discipline. Doma shokwancha kona Mnangagwa achiti aiwa kana iye ava kustepa down vanodzokera zvekare kucongress kono electowa president anenge azoelectowa ikoko aiwa ndotungamira nyika after Mnangagwa. Asi pano pachitagwa mashoko ekuti aiwa mutungamiri wenyika wemasodamzo Mnangagwa anga akawirirana na VP Chiwenga kuti aiwa achinge vabva vanopinda pakutonga. Saka tiudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi yekunzi aiwa paitwa kurasisanwa. Papena comment section medu tiudze mafunguro enyu, musaka vanosubscribe kulike, on the bell.